mosha. Hai, inini haisi, inini haina haisi. Utoya nazo. Tiru tiru reading party guys. Tawane zvinhu zvaka kuhurumende sapesileti. Hanzi wapawa wapire. Ndopani imbwa. Imbwa inodya but inodya zvandasiya. Eh? Zvizvozvo. Hapana chakamboipa ipapo. Organized. That is gas pitch young in Nogona for 6 hours in the and that is gas in the pet of Timguana, Guana Shin, Quakachena, and it was on Gama store because Gama store and Tomba and it's over. No. Van Gavale organized Munu Wesano and Achim, crowd here, number one, as you papa Jaka one, Terry. Van Ash got in Kona Pinwana. 10,000. 11,000? Commissar, give me the money. How many do you think? Van Varifan? Bakawan? Hey, how many do you think they are? 10,000, but Chimira moves the man. Mumwena mwa get up with the money to call and cut and not want something. Ndauya, net 20,000 bars the seat. Mugabe, zvakanaka munhu anotowana tutu. Hatidi ukari. Shoes, ndauya ne 20,000 pairs. But what I can tell you is that ndauya ne pair yetsoka dzako because that is the exercise thing. Saka ukapiwawo uno kana tisingakwaniwo pombikani. Anokwana. Learn to share. Cooking oil from Swaro Tambo, if you are 50 liters, Minister Chipinya, in Italy, 20,000 liters. Mukabwana Jaganaka, Mwedebo, Anawana, 2 liters. Sipoyaku Gezesa, Yawia, net 10,000 kgs. Mumwana Mwana, a kilo of powder, Sipoyaku Achisambati. Bath soap. Ipapo manje ndopanzuna kuzonyaso kwanisa 5000 ma tablets vanokwana 5000 vanowana unono share mchigeza munono tiauya ne 15 tons dzembatya nditambopiwa dzimwe namama Chikwinya ini ndauya nedzangu lawa nasi pani dzechikoti rafarara amai vanga vari pano. Pani zingo chatiti kwara hora. Zvaka vana mai. Haikona kutaura. 10,000 kgs mwene mwana wana 1 kilogram ye flour. Ah, manje mpunga pane nyaya manje. Mpunga. Mpunga, mune huku here. Nasi huku, ni weekend guy. Muku teti twer, fraiwa, muchita, shaka yana mai. Aikona kutau. Uko, baba wati buza uti, mai mapapi, mai wati ngo fraya, wati ni, shaka yana mai. Aikona kutau. I don't know. Kune matraki. Mana. 4. 30 times trucks. 4. Each one is 30 times in punk. 120 times in punk. Ziri papa sera. Munojga and the punk as our canaka no big a capucho, mashamaka and a muri chamin show. Ah, but you go fry, see, shaka and a mai. Ah, munoita zvokutamba ini. Baba vakati mai endai munopa vana venyu.
Chibage. 5 trucks times 30 tons. Chibage. Muchino gaisa muchitakura kuti zvakauya namai. Zvino chita mangai. Ani tinofanira kudya mangai. We just boil, we add salt, kanasinga demunyu, tinosanganisa nenzungu, nenyemba. Tichidya mutakura chibage zvakauya namai. Ah, vedu veka. Hatisati tapedza nyato rodzai nzeve. Amai auya kuna samanyika. Saka matraka yakaya zvimwe taona kuti zvikapiwirwa panapa zvinonetsa. Zvandataura ndozvipa. Bati zvimwe zvichazobva kuGMV Murambinda vamutombo. Kune urea fertilizer. 5 tons times 30. 5 trucks times 30. 150 tons. 150 tons. 5 trucks, then 30 tons. Kana, mirai, kana chibage, no, kana chibage, na let me say, chibage, atina kuhuya. Koya, can you correct me?